ndinotenda ndizvo chete zvakataura nenhume. Nhume yakati pakati payo nyika vanhu vatema ava idi vakasaenda matare kwazvokuda mavangenyu nekuti denga ravanhu vatema vakariguma nehuma. Saka rakati uye utore chete tsoka yekuna baba mukunge chete matora tsoka. Izwi iri rakati musazoityore zvakare. Raiti mukunge chete mapinda pakati penyaya iyi. Rakati atadza ngaari urure. Hamosi wakati chakanaka ndechekutaura wega. Izwi iri raiti mukunge chete mabvuma kupinda pakati penyaya. Izwi rakati musadzokere kuzotadza zvakare. Saka vanhu vose vainzi vanokokwa chete kupinda muumambo sekuti denga ravanhu vatema rakagadzikirwa ndiyo tsananguro. Saka rakati ani nani hanofa achiramba kunamata, hanofa achiramba kupinda chete munyaya. Isu rakati hanotongwa, hanofa asina kuona Isaka. Isaka akadzi ndiye anotonga, ndiye anotonga hachituina ari muropa ranaabheyo ana Stefan hachitonga chete akamira muchido chababa. Saka vanhu ava vakanzi ngavapinde munyaya yakawaridzwa nehakata nomwe tichisvipira chete nzira yerushanga ichiti rushanga iri rinopindwa nekururama. Rakanzi rushanga, rushanga rinopindwa nenyaya dzete chete yakawaridzwa nesvimbo mutauri ichiperetera chido chababa. Mwana womunhu mutema akanzi mukunge chete habvuma chete chete kupinda wasikwa rudzi rudzi Israeri wavhunuka wapinda chete hapinda chete munyaya hanofa achienda rushanga. Rakati magariro tsika neunhu fananai naAbrahama. Izwi iri rakati chete chete pakati penyaya yakanzi endai mupinda chete munyaya chete chete yakaiswa nababa. Saka izwi rakati huyai munyorove, huyai mushambidzwe nemvura inobva mukati medombo rinonzi Jakobho, iro rakavanze nzira rinosina mvura inosika rudzi. Nyika yevanhu vatema inosikwa nemvura inobva mudombo, iri ndiro dombo rakavanze nzira. Iro dombo iro rinotaura chido chababa. Ani nani anoramba naJakobho aende matare. Izvi rakataura kudaro. Saka vanhu ava vanonzi huyai chete chete musiye zvamakabata. Izvi rakati mafaro enyika anopera pasi pano, ticharidze marimba andiriya. Izvi rakati vanhu chete pasi pano mukunge chete patendera kupfekera pakati penyaya idzi vanopinda rushanga. Hareruya.